kudalo ndakafugama kudalo ndafugama ndakavhana mutini handichada kuenda kwenda ngatichienda kumba ndakabva ndafamba murodi pasina vanhu ndakazosvika kusina vanhu ngatichindibata bhuruga zvangochiita kune vanhu abva tazobva ndichevana tutema chibono chevana murona ndakatichiande kumba hapana kwashaenda kana zvandingada zvangada kuronga zvacho abhasire ande kumba tichisvika kumba tasvika kumba kudaro ndakabva tatitana tironga zvotaida kuronga iye akati sapoze kwero unoona hanzvadzi yake iri kujeri saka ndakandine mari yandakandoti ndabvatataura iwe chitora mari iyi ueno unoona chitsama iyi mari yakadaisowosewa ndokandokati mawanua chikana ndina mari baba ava vakaomera baba ava vanoshusha ani baba ava vanorova baba ava ndakatanga pakatangira nyaya yababa wande kuti ndichigara nate zvara muchigara pasisi vaita nguva yekuti kana pamba chepaungasingarari ndichivabvunza baba mukudzeni kurara kupi ati zvara nguva yekunotoka kubva kubasa undibvunza komai baba muku vari kupi pamwe pacho ndayavavharidzira zvakawanda ndichita baba muku wazodai nekudai amwe kucheva chikufona baba muku wazodzoka havana kudzoka iye nazungira kwamadzibaba iye kwakazoti ndofanatowaura zvimwe zvacho ndaitosvika panguva yekuti kana hope chedzi nasingadziwane mumba ndichirara pungwe ndakazvinondomatisainzi atiperari magweja kudi apa nasingatozotongwa nemukadzi wawanogara naye chitiperari ini vanga vasingandidziva singaitese ndicha zvokuudzwa nemanext door ndichiudzwa kudaro mushume kuenda kugara ndiri ndega ati zvona nguva taimi nachakwanisa kugara chi neni madii mambosukuruka tasukuluka kudaro vaita ofu yega yega vangasingarare pamba ofu yega yega vasingarare pamba ndichivabvunza ko baba muku chiti kumboiti vaita ngondipindurara baba muku chiti kuti wotanga kundipindurara funda toraiti ndovasiya vaiti kana vaenda kwavanenge vaenda kwamugefriend wavo vaita basa rekuudzirwa nevanhu vakasvika pakundibuditsira muromo kuti uri hure remukadzi andigari nehure remukadzi ndakati muumbowo munawo rekundidzwa ndiri hure remukadzi zvakanzi uri hure remukadzi kana kunhamo chako masingandibvunze kuenda kungoenda kunhamo anopiwa mushonga nechingwe chako chawaenda kuzasi kwako kutoratidza kuti wararwa kumwe wakawanda beche rako vachitomboratidza kuti iwewe beche rako ukura kugara uchirako everyday beche rako unozotorarwa kumwe wakawanda vanotaura waita zvakawanda ndichinyarara kune baba mukunambodii pei yavo chaiye chekuti ndizoziva kuti ndatambira pei yavo kadhi ravo chairo chaiyo ndakatifunga zve3 months ndakaudza kadhi inochengetwa nei vachitora mari yavo anditika ndakasvika pakunetsana pane nyaya yakutaura ndakazovasungisa kumapurisa ndakaenda zvesho mushure munge ndabatikana ndakaenda kumapurisa badokaputsa muromo kuti vabereki vangu inini ndo vaita kuti nditesei ndiende kupolisi akasvika pakuputsa muromo kuti baba vako ndovachaita murume wako mai vako ndotanga sokutsvagira zvikomo ndakati hapana chakaita sei chakaipa ndakabuda ndakaenda kupolisi ndakanoripota nyaya yangu zvakanzi nemupurisa nyaya inoda kuti tongoisei kozi vakandibvunza kuti pane hwandi tokwanisa kuti opika here kana kutoita police service zvakanzi zvonizvo vandanzende mbobuda padzinofunga pandafunga pandadzoka ndadzoka ndatovhurisa dhoketi ndadzokera pakasangana ati zvarangu adiki wanditi kwambe yakurisei kuma ndakatomba kunoona kamwana oenda musungisa ndo vakanovharisa dhoketi rana ndavhurisa inini takabuda takanovharisa chi dhoketi antakabvunza yeye wakabata mishonga yeye zvakazoti zvakazoti vana vangu mushure menge ndabva polisi ndaripoti kusiyana kandidzo tinongedza mabhega koyendi ndakati ini mabhega amukurongedza kozi ndaneta nogara chita sei ndichirowa peta ndimbonozorora zveshuwa mabhega amu ndakarongedza vabereki vangu vakanditi ndiite sei ndiendi zveshuwa ndakakwira bhazi ndakaenda vana vangu vamwe nangu vakatora vana vangu vakati hanzi vana vada kuti vaite chi kuholidhe vana vaenda kuholidhe ndachidzoka ini mushure munge ndataura nababa kuti baba mukudzei ndafunga kuti takataura munhu zvakanaka nditi 12 ngadzikwane wakapi wakanapo right vana vakuda vaenda kuholidhe zvikoro zvavhurwa mama wakuchindifonera zvakanzi mainfomu yavanzi chibhutsi dzemwana dziri kupidza mukudzi adiki ndakati adzisidiki nemakaro zvakanzi mukuna ndiyo wakudza ndakati pakuita sei ini makambondiudza semberi pechi vevana kuti vana vangu wakudza kupi kumusha ndopakatangira nyaya zvadaro vatambva ndapedza nenyaya yekumusoro kubasa ndakanoudza vanonzi achaplini ndakanoudza vamasekesa ndakati amasekesa ndosvikuita chi mukomana chisvikaiko ndakasvika kune nyaya dzake hopo dzaitawo dzenye kubasa achinzi mukomana kwaiti anoshanda pabody mine zvakanzi mukomana kuti ane maproblems ake hope akutaurwa pana one asi kuteerera ndiwo kana ari pabasa anodzima foni ati zvavangu zvandikuita zvinonozviziva kana ari pabasa anodzima foni hateereri akafonera unzwa ndiri kwakati pamwe pacho paatofonerwa ari pabasa anenge ari kukumba usiku ndichinombobvunza kuti kwenimi nguva dzenyu idzimbo here vanadosvisa nyaya yekubasa bva tichienda kwasadombo sadombo yazvadzi yangu newangu inini takaenda kwasadombo sadombo tikwanisa kugadzisa chi nyaya dzenyu kozi pakutanga pamukanzi muende kwasadombo zvakanzi mai mungu hamukwanise kuita sei kuenda kwozapana hama ini zveshuwa kwabangu akazvitaura kuti hamukwanise kuenda kwozapana hama yangu tadzoka kubva kwasadombo ndopazvikabva zvanzi nasadombo chiendai munoripota nyaya yenyu chikwamamba akabudisa muromo kuti vati kwamamba ndinodai ndichikana tomboita tokanzi kuda kubvisa tinobvisa tikese tokaita sei
wakapera ndine chiudzwa hure mboti nawo mufoni ndinoudzwa hure kunzi hure remukadzi uku kwako kuzasi kwako kutoradza kuti kwanetwa nekurarwa anondiudza hure mushonga ndoudzwa ndakabata mushonga ndakakutoti handina mushonga wandakabata situation yako waizwisisa nauri izvozvo uri kuona kuema kuonera pamberapo iwo pamberapo pane chiedza saidi wangu ikatotora atinyemberana ini murume wangu andakumuramba murume wangu ndokuda but inaida kuziva rizeni yekuramba ndakauya ndakaidirwa tsamba chinza ndichada chi mukadzi ndo rizeni yakaenda ingoti munhu achikuda kunakirwa ndezvakaoma asi kuziva kuti kunakirwa kunodifuwa pamberapo munoona tine tuma ukuona sei pamberapo apo pamberi name ukuona sei pamberapo ndichazoda murume achidzoka futi kasi ukumuona ari murume ari right haasi right ndibudisa shere haasi right avereka ane imwe abhusi anokuchiona pachena ndandakasimba imiro vana vangu ndichendikatorovana achivi vadiki ndofonera amai vacho kuvautaura nao pafoni nzati handisi mwana handisi murora wenyu ndozvavakambidza pafoni handisi murora wenyu sandifonera vana vangu ndiokwamanyangadzwa kana mapedza 5 yaodhari handakuramba utaona ndiokwamanyangadzwa but ini ndindakatakura 9 months ndakasungwa mastichi yachengetwa nange ndakasungwa mastichi nekuda kwavana 12 ndotorwa vana vangu ndisina kuziva kuti vana vangu vakuisa kumusha ndinotora vanhu inini ndina amai vamukomana ini ndinogara kumusha kugara kwese kwavari kutaura kugara kwavaita vaigara kumai inini upenyu wangu kugara kwamureva handitika kumai ndaita ndozvokuuya kana mwedzi wapera handitika zviri kutaurwa kunzi ndakatora vanhu nhau yavo musi wavakanzi endai kwasekuru inova hanzvadzi yangu iri papa inini kuvasisandudze nhau dzavo ndaudzwa kuti inini nhau dzenyu dzakutondinetsa ndaita amai panogona kunge paine secret imwe iri behind yatisiri kuziva inoda vanambuya nanasekuru nanani ivava ndakatomboudza kuti hamuna here anambuya vari mudhuze vakambotora mbuya wakumusambanyanga handisani ndasanganawo navo vakauya vakamboda kugara navo pasi handizoti vakabatana here vakagara vese pasi asi pamusi wakanzi ava vasumuke vaende kwaharare vanogaridziswa kumba kwahanzvadzi yangu inini ndakasumuka kubva kumba ndati vana havangandurudza ndovana kuenda kwaharare munyangunzwisisa dani ndobva ndanosvika kumba musi iwoyo ndichisvika inini vai ndakatosvika ndirifunga kuti ava vanhu vakatosumuka kuenda kwahanzvadzi yangu kuguno ndakasvika vanhu bamunini anonininawo munhu wavo atosumudzwa kubva kumusha kuuya kumaini kuti vaende navo vari pamwe chete vachitira kuti vanhu vanogona kuzononetsana vari mukuti zvakanzi ni bamunini wachiperekedza vanhu munovasiya kumba kuti kwahanzvadzi yangu kuitira kuti vasafamba vachinetsana mukuti inini ndakazwa amangwana acho ndichiti ndakuya kunotora vana vakatsara vega kupi kumaina sekuru ndakasvika zvechiwa ndichisvika ini ndakaona vanhu vese varipo hapana akasumuka ko indava zvakanzi rwendo rwazokanzwa mai mukuvafonera baba wavo hatizoti wavaudza kuti kudii tazonzwa baba wavo vakutaura kuti hakuna kwaunoenda mwana wangu kunogadziriswa rongedza zvinhu zvakuita sei uye ava vanondipupurira kana ndichinyepa ini ndiri kutaura chokwadi pamberi pamwana ndakavabvunza munhu kuti amai muku mashinga kuenda here muri kuenda kupi vakandipindura muromo kuti ndanzi nehanzvadzi dzangu yatiri kutsvagire basa rekuti ushande handiti ndakati ko orit kana madaro ezvinezvi mukusiya zvinhu pamutata zviri kwenyu makuenda kubasa muchaita sei kana mafunga kuti muda kuenda nini handiti zvakanzi zvinhu zvangu hanzvadzi yangu neshamwari yayo ipamusiwo ndoyati murodhi arimo makabuda ndiye achazoya ndonotora zvinhu nehanzvadzi yangu tonesa kupi
kumba kwerodha iroro kwakuda rodha iroro takati fair and fine go ini ndakuita sei ndakatovaperekedza vakatokwira zvakanaka pasina kana kutseka vhunzi yavo handina kutseke nawo since ndavapinda mumusha mangu handina kana one day randakambogarisana kana amai vacho vari papa vanotipupurira handina ndaimutora semwana wangu wepamwoyo but zvese zvauri kuti ndakatora vana vavo baiginya handina vana ndakatora baiginya nokupura pamberi pedare ngavasandipomere nemai tatora nguva refu tinakuteerera ndimagara nguva refu vana tinavo ndinavo kumusha izvozvo ndinavo takupai nguva tikakuteerera ichitaura side rengu tikuti vana havanhu venyu vari vaviri kudai pamunofungidzira kuti panodambudziko ndopapi pavanhu 2 inini kutaura chokwadi pamusoro edare ndatouya kuti nditonzwawo nhau dzacho handitodzinzwisisa amai teerera mubvunzo tine magara nemhuri mbiri wamunonyatsoona kuti uya negana dambudziko nhasi wesi midarekai timubatsire vanhu hativa kuvabatsira but mukasataura kuti apa ndopano dambudziko isi tinongoteerera mukanwa mumunhu mumwe anogona kutadza kutaura mumwe ogona kutaura asi ari homwe but imi sevanhu vamagara navo munotoziva izvozvo kuti uyo ari homwe pakugara kana kuti uyo hatsuri kana kuti uyo anonakidzwa kana kuti uyo anodiwa chokwadi chiripo pamusoro edare inini handidi kupupura nhema vese vanhu inini handidi kupupura nhema vanhu ava ndina kugara navo kuti ndagara navo stationary vanhu aigara kumba kwavo ndichigara kumusha handina kuona dambudziko pamukakura naye akasina dambudziko handina kuona dambudziko ndoda kupupura hangu nhema ndichokwadi isusu mwana wenyu achisvika achigara asandambogara naye kana kuziva hanzi ndatoona kuti mukomana ane dambudziko sei ndati ane dambudziko mukanwa make mandiratidza anoda zvokunakira asikanganwa kumba kwaani naye laza akapinda mumba ari mudiki idambudziko futi inokonzeresa kuti panguva yaakatora mudzimai aimunakidza chitasi yamuni nhasi haachataridzika pana amwe vakutaridzika pagadzira dambudziko kana mamusingazvioni izvozvo ndopana dambudziko romwana wenyu vana kungoramba mira uswavo aiwa usuyu achipura kana wangu achipura achipotenda kuro wakangotita mwana wangu ndichakwanisa kugara ndiye kumusara kwomuita kudzikisisa kuteereri achikurowa kana wangu kuteereri zvese zvaunoita ndikwanise kuendera ndinofuita pamberi pako uzokuramba wapane rufuzi kutezeto apana pokwazi pokwetile vatikana ato yari mupenyu tendaimwa naimuweza samona akaita nyaya ndiani ise ndapanzi oda samona nezvavakashanda kaisi amai amuna raiti kuti namwana wevanhu anoza pamutemo takutodzoka kutemo mwana wenyu ndinowana kuti ndatora asi ndakatorera nhau dzekuti zvavaita tichiakangotora vana achigadzisa nhau dzavo tende yakapera akapera sisaende kuchikoro rakapera ndakaona kuti akaende kudera asinaende kuchikoro vana ndakategedza ndigare nevana ndikasiyaaachikondenderedzwa mwana arikutenda kuchikoro kana vapedza nhau dzavo amuna vaitinyevana muna chete tinokuedza kutseketudza kuti vazukuru vange vari kutozwa muri muda kuti tononge tinopenga mukuona kunyarira kwangu ndoichotira mwana evanhu vanzwise tiravatsanangure nzwisisai utsanangure zvakataura kuti mutemo zvaurikuita mwana mudiki kana asvika 18 years ndopaanoenda
paanoda nokuti amachuo but kana vana vachichengedzwa vanotarisa kuti pavanogona kuchengetwa zvakanaka ndekupi kungave kumurume here kungave kumukadzi arambwa here ndo zvinotarisirwa saka imweni amai vana vakatorwa naamai avo vano makore mangani hazviite amai kana makangwara kurirana nemurora wenyu namakangwara kurirana nemurora wenyu ndoniwe uyu anokumisidai shungu hausi mutemo mutemo unezvaunotaura pamusoro pevanhu best interest of the child ndeipi mwana kwaanofira kuti kandiri kudati sandikuti mimi zvezvamutanza kana pedzerana kuti muzukuru anabari wenyu kana kaneazvashutikani kuti anozozukuru wamoyo ndizvo sandikuesitaita zvabasa chiendai kudzimba nepazimboto akaita nyaya iyi chiendai na ini ndakamira savabomu mukuwasha weana kubvira Zinotaura